Streets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinadzo nyaya dzandauya nadzo yandiroda kuti ndinge ndinokuzivisai kutanga inoi. So chiteerera usati wasubscribe ibva wangoita skirire kusubscribe wotena on your notification bell kuitira pega pega patinouploada mavideos pega patinotouya saizvozvi you will be notified. Hande futi tinoona mamavideos ataita muzuva ranhasi comedy renyu riripo handiti mwana wagradis hande tinoona mwana wagradis kuti ari kuita sei. Ndichito zvikudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru seinti. Nyaya yandafambira nhasi inyaya yevakomana vekwaNdlovu. Handiti vakambotamba bhora, umwe wavo anonzi Peter Ndlovu ndiye vandoda kutaura nezvake. Bhora rakatambwa vazukuru. Vakomana vakatamba bhora ivava vachazviwa chaizvo vachiri majaya vaitamba bhora zvakadadisa nyika yeZimbabwe. So mukutamba kwaita bhora vaionekwawo nemhandara dzakawanda ndo vaititorera mhandara dzedu ivava vakomana ava. So what happened ndezvekuti mukomana anonzi Peter Ndlovu akabvaitawo vana nemadzimai akasiyana siyana. Hapana chakadi, hapana chakaipa. Hapana chakaipa. Zvadaro maintenance yakudiwa zukuru ndo pane nyaya maintenance yakudiwa. So unonzi une vana 13 with different ladies, namai vakasiyana siyana 13. So maintenance yakudiwa. So zvayakudiwa mukomana ari kuti haachazvikwanise. Hande mukomana wakuseka nhamo serugare asekuru anongoseka zvisina basa zvimwe zvava. Handikudi totoseka because mazuva akapera takambonzwa mumbe vachiti chengetedza isasiye vana pese pese. Ndo nyaya yataurwa iyoyo kuti ukasiya vana pese pese zvinozoita futi maproblems. So maceleb wanai chekudzidza because mukomana akutokumbira kutoti dare rimurunzwire tsitsi. Dare rinogona kunzwira tsitsi but miromo yevana haigone kunzwa tsitsi because inenge ichida kungokanda mathrow in. Inenge ichida kukanda mathrow in. So hameno kuti munozvionawo sevazukuru maceleb ndimune system yeyo kuti pamune muchirira muchingofamba muchisiya pese pese. Dzidzaiwo kune anzogara nakaona dzavamwe chitoona kuti Peter Ndlovu zviri kufamba sei. Handiti akuchimutaura papublic kuti akukundika nakuchengeta mhuriyo yakati kure. Hameno kuti munozvionawo sei vazukuru kwamuri, munozviona sei nemacelebrity ndo kuita kwavo ikoko kana vachiri netumari vanenge vanokangana kuti upenyu madzoro mangwana uneusisirishe kwatori izvo zvikatori nevamwe vafana vanonzi anakamba nameno anotamba bhora anakama. Handiti so zvinonetsa. Munozviona sei vazukuru? Ngataura comment section. From Uncle Zen, the only Zimbabwean uncle, ne Saint TV crew. Much love.